Ade muroro wangu anipinza busy patena mfano. Anoyanika mabhuruku ake manduwa yake pa window rangu mfano. Aha, iyo watichi? Kwakazvitanga rini kozvari kuita? Kubva pakaenda chembere yangu yakuprazika mfano. Ndotsvakasara achindiita mumuroro. Asi iwo hauna kunyenga here mwana iwe? Wazitokuziva ika vana jirafu vanachamisa. Hauna nyenga mwana here? Mfano. Ndinganyenge mwana here nini mfano. Nisera rangu here. Ndinganyenge mwana biki mwana wangu here. Zvinotadza nii? Asi mwana wacho ndewako here? Asi saka chii manje? Saka manje? Isa munhu mudhara. Muri weBBC neCNN. Pana chekumirira mudhara. Utononoka mudhara. Utononokera Colgate. Mazina achiora. Fana mandepo wakurasa muromo manje. Wakuchirasika mpane yo. Tudoro twakutokupinda mapapu ko. Tokupinda mtsinga jem. Wakurotomoka manje. Hapana apa mudhara. Buri mudhara. Chiro rikaita buri retsono mudhara. Buri rinongoda ngovharwa. Rinongoda ngoiswa mudhara. Wakapusa mudhara. Saka kutobonyoresa manduwe murora mudhara. Wakadhibha mudhara. Wakapusa. Zangu. Kokubonyera ndechisa iye. Andechisa maoko here mpana. Andi anenge asipo here. Kungofunga chete kuti ndikuisa ningi but nesingaise iye. Icho. Chimudhara chirafu. Chatomisa ka. Mune nzara mudhara. Nzara yekuvhara buri mudhara. Inonorwa murora wako zvezvi mudhara. Nda wakapusa iwe. Nzara ndinayo zvangu mpana wangu but sokuti ndizonorowa murora mpana wangu. Sina ndizonobonyera mpana wangu. Neso ndakazoti ndichibonyera mpana wangu ndakatsika wardrobe ka. Ndakabuditsa horo nekuda so wakabona nehasha mpana wangu. Kuti 100 meters sprint chaichayo. Yokwana Usain Bolt ye. Tambokuudzai mudhara. Muchabudisa ropa makaita zvokutamba mudhara. Chena nosquatanudza muroro wako unomuputitsa sini. Izvezvi. Uroswera uchititaurira nyaya dzema 100 meters nyaya dzana Usain Bolt pana. Endai baba, endai munesi. Asi mpana wangu siniyatsoita here mpana wangu. Siniyata here mpana wangu. Kundakabatwa. Actor so surprised, yeah. In on the life, yeah. In on the life, yeah. In on the life. What would actor so surprised, yeah. In on the life. That's the prize.